Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo. Tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Isu hatichazo chititerere kwa ari. Toimba parwendo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo. Tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu hatichazo chititerere kwa ari. Toimba parwendo. Tinoenda kumusha, kumusha, kumusha. Tinoenda kumusha, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, apo kusina neema. Jesu ari kupenya, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinda. Dakaratinosika, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga. Dakaratinosika, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga. Dakaratinosika, toimba parwendo. Atireki kuimba, moyo iri kushinga. Dakaratinosika, toimba parwendo. Welcome to this week's edition of Woman to Woman. I'm your host Ngwenya. Makadiko vadiwa vatiri nevatari vechirongwa chedu. Tinoda kuchingamidzai zvekare musondo rino tichiti Mwari werugare, Mwari wenyasha zhinji atichengeta kutoona chirongwa kudai kuratidza kuti tiri vapenyu. Pane zvaifanira kutiuraya zvakatikuta, pane zvaifanira kutiremadza zvakatikuta. Kune vakasangana nematambudziko akawanda. Munamato wangu kuti Mwari akunyaradzei. Kune vari kuchema, kune vari kurwara, kune vari kurwarirwa, kune vari mukati mematambudziko akasiyana siyana. Saka chirongwa hachitariswi nevatano chete, chinotariswa kunyangwe nevari mukati mematambudziko, vari kutsvaka kurudziro. Nokuti pano pawoman to woman pane nyaya yakatofananawo neyako. No one in life ever goes through anything that is so original, chinonzi hachisati chakamboonekwa. Saka kutarisa chirongwa chinoichi, tarisa uine tarisiro yekusangana nechimwe chinhu chichakusvitsa pakunyaradzwa kana pakushingiswa kana pakukurudzirwa. Tinoramba tichikukurudzirai kuti go and like our social media handles, put a reminder. If you are seeing this show for the first time, tave negore rese tichingotaura nyaya pano pawoman to woman, kubva tichitaura nyaya dzeshirikadzi, nyaya dzematambudziko ezvino tasanganisira vana baba, vakomana, vasikana vechidiki, vana chaivo vanouya nemastorizi avo. Saka inini handizozivi kuti yenyu story ndeyei, ndinotoenzwawo mauya nayo. Saka tiri kuda kukurudzirai kuti pawoman to woman
everyone can bring their story, whether you tell it in English, whether you tell it in Swahili, in Ndebele, Tonga, whatever language, bring your story. We'll find a place for it here. I just want to thank you. I want to appreciate all of you wherever you are. Tozati kumatima na inyika kune vanhu vakawanda vari kusupporta program ye woman to woman. Some who are setting up communities to support woman to woman. Pane group ratinototi woman to woman support, vanoti story chingobuda vanoda kutsigira munhu nemunamato nekurudziro. Any type of encouragement that you can give us, hatigoni kuidukupisa, inotikoshera. Just a word kumunhu ari kuenda through anything or akaenda through anything or acknowledging kuti iwewe newe wakapinda nawo nazvo, kuratidza kuti tingori vanhu. Saka Mwari ngaatiitire. Ndakambotaura imwe statement yokuti we are born broken in a broken world and we need each other. We need each other. Saka pano pa woman to woman, tendwai, inzwai makatendwa, you are very much appreciated. Mukanzwa ndisina kudoma ine mazita musa ofendeke, but nditumire mazita enyu, ndikukwazisei nekukuchingamidzai zvakati kuratidza kuti muri anonzi ma supporters program ye woman to woman. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Nasi mukati mestudio yedu semazuva ese, I have a guest wandiri kuda kuti musangane naye, vabva vatitaura kuti vanonzani, vanobvepi, tisati tapinda munyaya yavo. Welcome to woman, my sister. Please feel welcome pano pa woman tokuchingamidzai. Indoda kuti mutaurire vanhu vari kumba, muvakwazise nekuvachingamidza nekuvataura kuti ndimi ani uye mabva kupi. Tinotenda, tinogamuchira. Inini ndinonzi Hilda Mutendadzamera. Ndinogara kumabvuku kumusha kwangu kuGuruve. Ndine makore 58. Saka ndauyawo kuno kuzoonawo mai Ngwenya maererano nechirongwa chandakanzwa chavari kuita, kuti ndivaudzewo nyaya dzangu. Andimanzwa musazoti vanhu vekuGuruve hatiti zvekuGuruve, pano toita zvekuGuruve, chero kupi kwamuri uyai nenyaya. Vari kugara havo kumabvuku mai Mutendadzamera, but vataura kuti hama dzekuGuruve musarege kutarisa chirongwa. Handitika toda kutenda. Thank you so much. Mati makanzwa about woman to woman, imati mamboonawo here maprogram epa woman to woman? Handisati, asi kuti ndakanzwa. Ndine mumwe munhu akatouya kumba kwangu, vakauya vari 3, murume mumwe chete nevakadzi vaviri. Wani wacho nouyu ndo wandakazivana naye kuchechi, ndobva anzwawo zvandaitaura. Ndichimuudza kuti zvinhu zvangu hazvina kumira mushe zvakadai zvikazodai zvikanzizvo ndeye ndichidawo kusvika kuti ndizoona kuti kumba kwenyu kwachona kwakamira sei. Saka mukadzi uyu ndiye akauya nomumwe mukadzi nomumwe murume uyu ndiye aidhiraivha mota ivo, vakadzika vakazosvikawo pamba pangu, vakaonawo zvataita, tikatsanangura zvatakatsanangura, vachiona nesituation yanga iri pamba, vakanzwa tsitsi. Vanzwa tsitsi ndopa vakati ngadai zvichiita taida kuti muone mai Ngwenya. Ndikati mai Ngwenya vacho vanowanikira kupi? Vanoita nezvei? Vanonyanyoita sei? Zvikanzi nokuti nyaya dzenyuka dzatotiremerawo mufunge tabatikana. Vakati tinoda kukuitai kuti muone mai Ngwenya. Ndikati saka ndinoita sei, vanogara kupi? Zvikanzi kwavanogara tinganyepa, asi tingakupei phone number dzavo. Ndobva vandipa phone number dzenyu mai Ngwenya. Vandipa kudaro, ndakangoswera musi iwoyo ndichidokwaira kuti ngadai ndafona ndinyatsonzwa kuti vakanyanyoita sei. Ndobva ndati manje mufoni mangumu mune chikwereti, saka ndodii. Ndobva ndati panext do ndikati nhaimi ndipeiwo kadhora ndozokupai, ndinokupai kuswera mangwana, amene kuti ndandichinorimira kupi. Saka vakandipa, ndobva ndatotenga airtime, ndopa ndakakufonerai. Mukandiudza kuti aiwa uyai tinyatsotaura tikuudzei kuti zvinoita sei. Ndo pandakazofamba ndobva ndauya kuno, mukati handigone kutaura nemi, uyai tizotaura kustudio. Ndokwandingakwanisi kutaura nemi. Saka pandandiri kutongozama kuti saka ndofamba sei, ndofamba tabva Makuseni
tafamba kukwira kubva kumabvuku kwacho ndobva tadzikira kukona uko kukona ndobva tafamba netsoka Dzamara tazosvika mazosvika kwabviwa kure ende ndiri kunzwa shungu dzekusvika ndiri kudziona kukwira kuburuka kukona kwamuri kutaura vanoziva kukona kuri kutaurwa kwaPringle naHarare Drive nepane Mandara pane kamufambo but we want to thank God now that you are here. Chiko chakaonekwa nevanhu ava munomboita nezvei? Maybe mungatipaintire picture yachona because vanhu vakakukurudzirai kuuya hatisi kuda hedu mazita avo kunyanya but vakaita chinhu chakanaka. Pano tinogamuchira nekuteerera nyaya dzakasiyana siyana dzinokurudzira dzinosanganikwa nadzo muupenyu kungozivawo zviri kurarama zvichiita vamwe vanhu pavakauya vakaomerwa chii chamunoita kana kuti vakaona situation yanga iri yei? Zvandinoita inini ndinoita program yekuchengeta vana nevakaremara. Saka ipapo ndine vana vandinotochengeta kumba 8. Vana 8 vandinotochengeta kumba. Vana ava inherera. Havana baba, havana amai. Makavawana sei? Ndakatanga zvekuchengeta vana izvi ndaimbenge ndichisenzawo ndiri muhurumende. Alright. Zvakango chindirondedzerai nyaya matobata tunhu twakawanda mataura ndaimbenge ndichisenza ndiri kuchengeta vana ngatichitanga iko kutanga munyatsondirondedzera nyaya because ndeyenyu saka tikati endei mberi dzokei mashure inogona kutadza kunzwika kuti tikumbotaura pamusoro pei. Saka I don't know if you don't mind nenguva yatinayo maminutes atinawo munogona kungotifambisa muchitiudza pamakafamba napo kusvikira muzosvika pakuchengeta vana. Okay, ini ndakambenge ndichishanda ndiri muhurumende. Ndichishanda ndiri muhurumende. Saka patinofamba paye tichifamba tiri mubasa mudzimba mandaipinda nevanhu vandaiona ndaingosiririswa so kuti ndaipedzisira pandinenge ndafamba paye ndovati mozouya kumba ndotovapa nhamba yekumba ndovapawo zvandinenge ndinazvo zvandaingotsvaga-tsvagawo maererano nokusiririswa kwandaiita. Murume wangu anga achiri mupenyu. Saka matotaura futi imwe futi baba wakashaya saka gore ripiri. Sorry mwana wamai yangu ndibvumidze kuti because toda kuburitsa nyaya kakaupenyu katiri kunyora pano ibhuku ratiri kunyora. Saka muri kutaura kuti baba wakafa rini, vakaita sei muchidimbu if you don't mind? Murume wangu inini akangorwara kwemaminetsi mashoma akaita munikwa. Aita munikwa ndofunga akaita 2 days achingoita munikwa usingapere. Saka usingapere takazoti ngadai manochekwa kuchipatara. Ndobva taenda kuchipatara kuya. Taenda kuchipatara tina kubatsirwa kwenguva yacho. Ndofunga takasvika kumasikati tikangoswerawo tiripo vakangorariswa pambedha vachingoita munikwa chete. Ndobva pasina chimwe chiri kutaura. Aiwa, hapana chavakapiwa. Havana kana kuita sei. Manesi aingodarikawo ipapo vachingoti muchapuhwa kuzoti kuma9 dzeusiku ndopavakazoti ngavaende kumbedha. Ndobva vaenda kumbedha. Vaenda kumbedha inini ndikanzi chidzoka ikumba. Ndikadzoka kumba mangwana acho makuseniseni ndakabva ndauya ndainzwa munikwa ivo vari mudenga muB5 ndichinzwa ndichiri pasi kuti avo ndosvika ndonovaona. Saka ndaibva ndaswera ndiriko kuhospital ikoko. Ndaswera ndiriko kuhospital kuzoti kumanheru ndakuda kutobuda munikwa uye wanga usisaite vanga vangonyarara. Kutaura havachataura vangonyarara chete. Saka kunyarara kwavakaita ndakati asi ndokupera kwacho ndichiri mudiki. Ndakangofunga kuti ndofunga pamwe vakutopora. Ndobva ndatodzoka kumba. Ndadzoka kumba kuya kuzoti kuma 2 kwakuedza ndakanzwa motikari yemapurisa yamira pagedhi. Saka ndakanzwa vamwe vachitaura vachiti saka tinomuudza seiko. Saka tinomuudza seiko. Ndakamunzwa ndobva ndamuka. Ndikati ndandisina kurara ndandakangozembera papiro ndichifunga kuti saka kupora kwavaita here, kurwarisa here, handina kuzvibata. Saka pavakasvika mapurisa vaya vachingoti svikei ndichingovati
ndaizviziva kuti munhu ukaona mapurisa vachisvika uchirwarira kureva kuti munhu wako anenge aita sei. Saka ndakabvunza ndichiti muri kutaura kuti murume wangu afa here? Ndakatadza kuti murume wangu anga atofa pasisina. Saka sorry my sister. Ipapo baba ticha vakafa zvinorwadza. Zvinorwadza. Sorry kani, sorry munhu waMwari. Sorry my sister. Saka pandakadaro ndakangofunga kuti ndofunga zvatopera. Apo ndasiwa nemwana 1. Wanga ndaita wechipiri angafa zvakare. Saka ndiri munhu uye asingazive zvaanoita. Mwana anga afa pakafa baba. Ndakaita nhumbu ndobva ndabara mwana. Baba vachiri vapenyu. Mwana uye ndobva ashaya. Baba ndobva varwara. Zvakaita sei? Ndamubara kuchipatara ikoko. Inini ndobva ndandaita zvokuoparetwa ndakanonoka kumuka. Pandakamuka ndakangonza mwana wenyu ari kunhengerekeni uko kuGirazi. Ndikati kondiratidzeiwo mwana uya zvikanzi muchamuona. Murume wangu anga chakasimba ipapo. Murume wangu ndokutopinda. Saka murume wangu anga asingafari achingonditarisa so achibva atarisa kusaiti ndichitoona kuti ari kuchema. Ndoti baba ticha muri kuchemeiko? Zvikanzizvo hapana. Mangwana acho ndopandakazoudzwa kuti tine urombo mwana wenyu ashaya. Handina kana kuvhera ndamuona mwana yekungonzwawo kuti waita mwana mukomana zvichigumira ipapo. Apa ndabereka mwana 1 mukomana. Ndiye anga akakura yeyo. Ndiye ticha wacho. Zvisinei takazobva paya aiwa. Murume wangu ndobazorwara nemunhu ipapo. Ndobva afawo. Ndasara naticha uya chete. Ndiye wandinaye. Ndobva ndagara nani chiri mudiki. Murume wangu akafa 1994. Mamuchiri mudiki. Ndandichiri mudiki ndakaita ticha uyu. Ndine 13 years. Ndiri mwana mudiki kukurudzira nehunherera. Mai vangu vakafa handivazive. Mai vangu kana ungava nefesi yakaita sei handivazive. Ndakachengetwa nambuya mai vababa. Baba vangu vachona ndandisingavazive zvakare. Ndanditambovhera hanzi vanga vari kuno kuHarare. Vari musoja. Handinambovhera ndavaona. Ndofunga ndakatozovaona ndakunziwo maiticha. Ndichitsvaga baba vangu ndandine shungu. Munonzwa vanhu vachiti vanotsvagana baba vanenge vane shungu yokuda kutozivawo kuti baba vangu vakaita sei. Saka ndakazoonawo baba vangu ndakutonziwo maiticha. Vakutouyawo kumba kwangu kwemurume uyu azondisiya nemunhikwa uyu. Ndasara naticha tiri 2. Ndagara. Apa ndaiendawo kubasa. Ndaenda kubasa ndobva ndazoshanda muhurumende ipapo. Ndiri muhurumende apa. Ndopandakazoonawo kuti vanhu mudzimba mu vanodini vanonetseka. Ndopandainzwa tsitsi dzokuziva kuti inini ndakaita nherera. Ndakakokura vanhererawo dzimwe dziri kushupika dzakaita seni. Saka ndaingobatikana nekukura kwandakaita. Munongoziva ukaita nherera. Zvinhu zvese zvinenge zvakangokuomera. Chikoro chaicho ndakatozoenda kuchikoro zvenaiti skuru ndatova pamurume. Ndine shungu yokuti ndikudawo kugona kuita sei kunyora kuita sei. Asi Mwari vacho vanokuratidza. Ndakazogonawo kunyora nekudiniwo. Zvimwewo ndakugonawo kutoziva kuti izvi zvinodai pa night school. Saka zvadaro mwana wangu ticha ari kukurawo. Ndazosiwa nemurume kandichiri mwana mudiki. Ndopandakazoroorwawo nemumwe murume. Ndaroorwa nemumwe murume. Ndobva tagara. Ndakabva ndaita futi pamiri semunhu anga achiri mwana mudiki. Ndaitawo pamiri pepe. Ndobva ndaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara ndobva ndazvara futi mwana mukomana. Mwana mukomana uya. Apo pandabara handina kuziva kuti chii chakaitika. Ndokungomukawo ndakangorara. Handina kuziva kuti ndakazopepuka ndikati ndiri kupi. Murume uyo kwakutotaura kuti wane mwana. Ndobva tatonyemwererawo iwe. Ndakazvirarira ndikati mwana wai zvikanzi mukomana. Ndikati ticha mwana wangu atowanawo munin'ina. Ari kupi? Zvikanzi hanzi uchamupiwa. Ndikati
uyu ari kutofarawo, ineniwo ndatofarawo. Ndarara mangwana kuseni, mwana wacho wandisiri kupuhwa mangwana makuseni. Yanga iri operation futi? Operation zvakare. Dzao opu dzambiri kaidzi. Iri chingodhedwa irori dumbwi. Zvakanaka, ndiri kutongofarira kuti zvekurwadziwa izvi ndezvimwe mwana. Solongo ndabatawo mwana wangu. Mwana wacho chindipaiwo tarara. Kwatoedza mwana uyu handina kupiwa. Ndazoona murume wangu yauya atori serious. Ko vari kunditsamwira ndadiko zvangu. Ndobva atotendoka kwakuenda kwakuzotouya dhokta. Zvikanzi ari kundirova. Zvikanzi sorako mwana wako uye ashaya. Kati zvakare. Saka ndichava chiiko ini. Ungozvarira pasi here. Ndichava chii. Apo ndine mwana wani tichaona wangu uya. Zvangoramba zvakadaro. Ndadzoka kumba. Zvinoita Mwari uchingodzoka kumba nemimba zvakare. Mai. Mimba iye ndikati pamwe iyi ndiyo yandichazvara apa ndakutoti ngadai ndangoitawo musikana. Ndaita futi zvakare. Ndadzoka kuchipatara kuye zvimwe chete anzi hazvina kumira mushe saka totokuchekai futi. Ndikati saka maakucheka papi, dumbu racho ndichinaro here? Zvikanzi aiwa tinongodzokorora ipapo. Ndakabva ndachekwa futi mwana uye aburitswa mwana uye mangwana makuseni. Ndiri kutoudzwa kuti makanonoka kumuka, makazopfurikidza zvokuti tata kutofunga kuti mafa. Ndikati zvikanzi asi Mwari vakanaka. Manesi madhoktors vakandiunganira vari kufara. Zvikanzi asi maita mwana mukomana. Ndikati ndandichikumbirawo kuti mundipewo ndingomuonawo mozomudzosera zvenyu. Zvikanzi mutemo haubvumi. Manje so muchasumuka tichazobatirwe chii madhiripi yamunayaya muende kunomuona. Ndikati zvinokudzwa. Ndobva ndarara, ndaibva ndabayiwa jekiseni iri rekudini rekurara. Ndatorara handichatozivi kuti ndiri kuitei. Pandakazomuka manje ndokaona ndakatotendererwa. Manesi madhokta ari ipapo. Zvikanzi hashemu. Ndotorohwa futi. Mwana uye ashaya. Sorry. Saka izvozvizvi kutaura kuno ndingori inini. Zvinenge zvineiwo. Tichauya ndakazoti ticha inini uku kubasa kukaku murume uye wandaiti ane zvaakaitawo. Ndobva ndangonziwo kubasa imbozororai makadaro. Ndobva ndazorora zvangu ndakagara handina chekuita. Apo moyo uri kurwadza manje kuti inini ndaita nherera. Mwana wani ivava vana vandiri kuchengeta mangwana vachatozondichengetawo. Ndobva ndazofambira mapepa yekuenda kupi kuMinistry of Welfare uko. Ndobva ndanopasawo zvangu. Ndobva ndakutanga kuita zvenherera nenhingirikini nemadhisabled. Ndiri kuita saizvozvo. Mwana wangu tichauya kakuririrawo ari kutomhanya-mhanyawo. Aiwa takasumudza organization zvakanyanya. Tasumudza organization yedu zvakanyanya. Mwana wangu yakangozotiwo makuseni mama ndikati zvikanzi ndiri kutonhorwa. Asi zvandiri kunzwa zvacho handisi kunyatsonzwa mushe. Ndiwaridzirewo panze apa. Ndikati zvaita sei nhai ticha mwanangu? Zvikanzi mama ndiri kutonhorwa. Ndobva ndamuridzira padhoo. Apo mwana wangu anga atomboita mukadzi. Ndobva aita vana vake 2 vasikana chete. Vana vake vanga vachiriwo vadiki. Pakanaka. Ndobva ndazoti ticha chii masikati kayo. Makuseni tasvika masikati kuzoti kumanheru. Ndikutoona zvakuita zvacho handichazvinzwisisi. Izvi zviri kufamba seizvi. Ndobva ndati alright. Ndokutsvaga motikari ndobva taiwana. Ndobva taenda kuhospital. Kuhospital kwatakaenda uko takangonzi pano pakazariwa. Saka ndobva angorariswa pastretcher bed paya. Ndokurariswa paya. Zvikanzi naticha mama ndikati zvikanzi ndakurwadziwa manje. Ndikati ari kurwadziwa nei? Ari kungoti ndiri kurwadziwa. Apa akapedzera ati nebvudzi rese mama rakundirwadza. Ndikati nei ticha mwanangu usadaro. Ndakapusha chistretcher bed ndikanopinda mukati muya ndega. Zvikanzi muri kupinda sei? Ndikati imi mwana wangu ari kurwara. Ndasvika paya. Zvikanzi muise apa. Ndaisa apa vaisa chigirazi chawo chiya. Vatombobuda vatonogara uko. Ndaramba ndakamira pane mwana wangu. Ndopaakati ticha mama ndikati zvikanzi mama batai makumbo yangu mama. Nekuti nebvudzi rese rakurwadza. Ndopandakabata mwana wangu makumbo. Ndichibata mwana wangu makumbo, mwana wangu akangoti
Nekumpera mweya tichaona asisipo. Sorry. Tichaona anotirwadza kani kuti mwana akure ere. Ngadai avakafa vari vadiki vatisina kuona zvazviri ndani kwaticha uyu. Anga asimudzawo kane sesheni zvinhu zvese zvakutoditira ndakunziwa mati tichaona vakaremerera asi pari zvino ndamedzi. Handina kana mwana kana mwani. Ndandeve mwana wangu ndo andozonditarisa. Hapana achadzidzisa kusvika kure ndiani. Mudiki uyu aigona chikoro zvekugonesesa. Ndaimira ndaienda kunorimira vanhu, ndaienda kumapurasi asi mari haina kuzokwanisika. Yadzoka mukuru uyu ndobva amitiswa. Ndobva atozviona ega kuti pano hapachagarika mwana, ndobva abuda ndobva aenda asiya kamwana kari kacheche. Ndiri kurera mwana handichatozivi kuti mwana woita sei. Vanhu vanodherera vakaona kuti apa hapana munhu wemurume, vanoita zvese. Saka ndakagara hangu ndakungoti hapana zvandingaiti. Ndinoti ndikagara ndodaidza kuti ticha handidaire ticha. Pandakaviga tichaona mazuswa anenge akadai. Ndikaenda ndikanotasa ndoti ndikani mbonokura ndoita sei ndoshaya kuti ndoita sei. Saka ndakambomira kuzviita zveorganization. Musoro watendera wakutendera. Handichaziva zvekuita ndambomira ndagara. Ndobva ndazotanga zvakare. Ndatanga kusumudzira. Pandatanga kusumudzira ndinenge ndakufamba mudzimba dzevanhu. Gogogoi ndiri kutsvaga occasional kind. Kana aneti upfu vana vai ndinoda kuvabikira. Ndinoda kuti vaonewo chekudya asi hapana. Vamwewo vabva vandibvunza kuti vana vamunochengeta vanoenda kuchikoro. Havasi kuenda kuchikoro. Pakazoitawo Oshe akauya ndobva avapinza chikoro vamwe 2. Ndobva avabhadharira vakuenda kuchikoro. Ndobva kwauyawo mumwe ari kubhadharira futi vamwe vachona ndobva avabhadharira. Chekudya iwe ngachichiuya chekudya chiri kuti no. Kwaipo pamba pandiri kugara pandoda kubhadhara kaimba kedu kadiki. Saka ava vakauya kuzoti vandiudze kuti enda kwaamai Ngwenya vakarwadziwa vachiona takaita chinengirikini ichi chinenge chimusana wenzi wokumberi uku chine zvimaratarata nezvimwe. Saka kana pakupinda munoita zvokukotama kudai kuti uwane kupinda. Saka mune vana vangani vamuri kuchengeta? Vese nevemucommunity. Vemucommunity ndinozoti vanhu vakangoziva kuti apa endi pari registered vanhu vanongoziva kuti iyi ndeyechokwadi organization iyi. Vese 200 zvirema 20. Saka unozama kuvaudza kuti nhasi musatombouya zvenyu nokuti handina chikafu. Vanongoramba varipo vanenge vachingotambirwa tangoyawo raiti gogo kuzotamba tiri kungotamba. Vamwe vabva vadaidzira kuti tine nzara. Mai gogo tine nzara. Saka mucommunity ava vana vanobva kune vabereki kana vamwe vachona vanochengetwa nambuya. Mbuya vacho havasenziwo vanenge inini kudai. Vamwe vacho vana vanongochengetana vega. Saka vanotongotiwo bheta kuenda kupi? Iko kuye kwagogo kuye tunongonodya. Vamwe vanongosvika kungotamba tipei bhora titambe. Unovaita sei? Kana ndikada kubuda kuti ndikiye gedhi, musakiye gogo tiripo. Saka ndo zvakaita kuti vanhu havasvike. Ndakati ndaifamba ndichikumbira casual kind. Saka mumwe wachona uyu anonzi Joyi. Saka Joyi uyu ndiye akati mai Mutenda zvamuri kuita ka tiri kupererwa asi kuti tinenge tisinawo. Ndosaka muchiona takadai zvishoma zvatinenge tawana izvozvo tinongosvikawo. Vamwe vanondipawo zvihembe. Vamwe vanotouya kana nekadhishi chaiko kehupfu. Like mari mwezuro nanezuro kutaura chokwadi pamberi paMwari kusumudza maoko kudai Mwari vanondinzwa kuti ndiri kutaura chokwadi. Hakuna kana chinonzi hupfu kana chekudya hakuna. Saka mazuva ekurima aya ndaitoenda pane naimi ndipeiwo chimunda ndikurimire iwo kunge inini ndini ndakasimba chaizvo. Ndongotiwo apa hamuna mwana wenyu aripo? Handina mwana izvezvizvi. 8 varipo ava vana vanongouya vasina vabereki. Vanongouya ndo vandakutotiwo ndo vana vangu vandakabereka vese vari pasi vese. Kutaura kwandiri kuita vangu vese 4.
dzichinzi boys chete 3 handinambovhera ndavaona kunze kwatichaona wacho kuti ndibateiwa makumbo mama kana kuti nditi akakwira kudenga kana kuti nditi asi ndakamufuchira pasapa ndikamboti saka ndoita maitiro rudziko ndinofamba kana ndafamba ndikaona pane hembe dzakaunganidzwa naimi ndoende kuwachireiwo zvangu moyo wangu umwe umboti ngadai ndavambowa ndavakisa We are going to take a short break and allow our sister to compose, allow all of us. Andini kuchema kani ndinorwadziwa chete nemwana wangu andini kuchema ndinofunga ndichekeni ndoti murume handina ndoti mwana handina ndochengetwa nani kwaini Mwana Mwari, munhu waMwari. Welcome back to our second segment. We had taken a short break to allow my sister Mutendadzamera to compose. Hanzi inorema inzira. Ine minzwa pfugama unamati. But hey, it's not easy. It's not an easy road. But to just to encourage you, my sister, what you are doing is a very powerful job. Rakazvarwa nepain of growing up as an orphan. Moyo wokunzwira iwoyo. Kune vanhu vasina basa nevana vari kurarama mukati mounhera because havatokwanisi kurelate. But you can relate. And it's so sad that you lost not only your husband, all your 4 children. And yes, you know, you are a mother of more than 200 and still counting. A mother to many young children. They found a home in your home. It's still your story. I hope we can finish this. And it's muda kutangira papi. Atidu tangira pano trigger kuti tingopedza story yese tichichema. Hari zvino ndatonyarara Zvaita. kuchema All right. asi kuti ndichida kuti munyatsonzwa pazvakatangira kuti ndisvike pandasvika. All right. Kuti Ngatipata. pari zvino handina kana mwana, ndiri munhu asina mwana kana 1. Ndakutotora kuti vana vemwana wangu vaya vaviri ava ndo vatoriwo vana vangu. Asi pavana vangu ndinobatikana kuti inhererawo seni. Mai vavo havapo, vanenge vakazoroorwawo kumwewo handitoziviwo kuti ndikupi. Mai vacho ndofunga ndagara makore handisi kana kutombovaonawo. Havasi kutomboyazotsvaka vana. Vanoonana nevana. All right. Asi ininiwo Mane makore musina kuonana. Saka chinonyonyondibata ndechekuti vazukuru vamurugara navo. Mumwe wacho namheno kwaakaenda akangosiya kadiki akangosiya abara kumitiswa kwakaita kuya. Akasiya kamwana kaya akabariwa. Pari zvino katova mugrade 2. Mai vacho avapo. Handitoziviwo kuti kwaari kwacho kavewo kantoriwo kanhererawo. Kanherera kureva kutoti hakana baba hakana mai. Mai vacho vari kupindirwa nawo. Mai vacho dhini, baba vacho dhini. Handi mazvona. Kuchikoro vanenge vachitoda kuti zvakati zviri kudiwa anotomhanyawo kuzoti mazuva apera aitoti mama ndoti handisi mama wako ndiri gogo. Mama wako hamheno kwavakaenda vachauya. Ndo zvandinotomuita. Asi hana mumwe musi waakazombobvunza kuti baba, because ndakangomuudzwa kuti hauna baba, handina kumbobvera ndavaonei. Iye hana. Saka iwewe unotofanirwa kuti uite zvepano. Waita zviko. Iye anotobhejawo kuti pamba pedu ndepano. Kumusha kwedu kuguruve. Mimi gogo handiti makati mimi munoera
nzou samanyanga. Inini ndinoyera nzou samanyanga handiti gogo, ndikati saka izvozvo ndakatongozvigamuchira. Saka kugamuchira kwandakaita ndokokuti kaimba kandinogara, imba ndakaisirwa nemurume wangu akafa uyu. Vanongotiwo 4 rooms, asi hapana kuti 4 rooms, ndofunga dzinenge 3 rooms. Dzimba tokumabvuku tuya kuti kadining karapa nekakitchen. Kaspare kacho kanongokwana mubhedha newardrobe zvamirira ipapo. Kabhedru kacho nako ndo kanenge kari nani. Since makaenda kunoapply social office, hamuna kumbotry kuapply land and ndakaapply. Ndaapply vakatizvo endai munotsvaga pamunoona pasina munhu. Ndikanotsvaga ndikadzoka vakangotiwo ipapo pamakapinda pane munhu. Ndikaapply futi zvimapepa zvacho nditori nazvo. Ndikaapply futi zvikanzi pamakapply yanzi panopinda chiko mapaipi emvura nemagetsi, saka hapana. Mukungotsvaka kumabvuku ikoko, hamusi kutsvaka dzimwe nzvimbo dziri? Ndakatsvaga kumabvuku nekutafara kwandinoshandira. Ndokune vana, ndo catchment area yacho. Ndinongobatawo kubva kuchizhanje kusvika kuOld Tafara. Pesa pane pamanyewstands apa vese. Pane umwe munhu here ari kuita basa ramuri kuita ikoko, kana kuti kuziva kwenyu ndimi? Vanenge variko, but handisati ndaona hangu. Nokuti haungaone chiri muziso mumumwe kai usati waona chako. Handizivewo. Asi zvandinenge ndichiita ndizvozvo. Saka pari zvino zvandinoita ndinenge ndichiti vana vaya vanofanirwa kuya vamwe vari kuita traditional dance. Vamwe vanonotamba bhora. Saka uniform yetraditional dance yachona netungoma nezvimapito zviya nezvisero zviya zvinenge zvichida kutengwa, inini mari yacho handina kwandinoiwana. Ndiani akaintroduce maningarikiro zvana traditional dance? Ndimi mune muchiva pasyllabus kana kuti? Okay. All right. Ndisitoisho kuti itai izvi vachitambawo bhora vachidini zvichingodaro. Saka tinogona kuti kana tine chikafu tinogona kuvabikira kana kuti kaviri pasvondo. Vamwe vanobva kuchikoro nevamwe vanenge varipo vaya vanongoya vachidya vachizodzokera, vanogarapo vanenge vachingogarapo vachingoita sei vachidyawo ipapo. Senguva ino kunenge kwane chando, magumbeze ekufuga chaiyo panenge pasina. Apa vari kuendawo kuchikoro apa panenge pakunzi pfekai matracksuit. Matracksuit yacho hapana. Kunonzi pfekai winter yacho hapana. Matenisi chaiyo hapana. Nhasi kuseni mumwe anga achiti maona bhutsu yangu iyi, ndikati iwe uri kuona yako yokuti yakagaganuka ko, inini wani ndiri kufamba wacho wamboonawo yangu yandinayo. Ndobva tangutoseka kazvino. Chokuita panenge pasina. Saka ndo zvakaita kuti ndizo kuzivai mai Ngwenya. Kuburikidza nokuti pandaiti paya gogogoyi ndiri kutsvagawo casual kind, vanhu vachindoona, vanhu vanozoda kuona panzvimbo pacho pauri nezvauri kuita, vosvika voona. Ndopavakazoitawo tsitsi ndokuzoti vanditaurire kuti ngadai madai mazodai kuti ndikwanise kusvika pamuri. Ndo zvandiri kuita izvi. Alright. Ipapo patinenge tichigara pacho panenge pachida kubhadharwa rendi ka, hamugari chete. Panda kubhadhara rendi. Ko haisi imba yenyu? Imba yangu. Maretsi? Maretsi ka. Pari zvino takaisirwa magetsi ekudini? Yekujusa. Saka kunenge kuchinzi munoona TV chete, hakuna munhu anobika. Stove apa stove yacho kusaidi kunenge kwako munongoziva zvinobatwa nevana. Chagujunuka. Ungoti hameno ikoko tinoita zviripo. Saka ndo nyaya yangu yokuti ndati regai ndingonosvikawo, but kwandakatangira ndokunonyonyondibata. Pari zvino ndakutoita muyembe nevana. Kana pasina endai munonhonga zvigubhu nemapepa. Tikuita sei? Tobatidza kamoto. Zvigubhu nemapepa zvokubikisa. Tobatidza moto. Mari yacho kutenga huni dhora racho rinobuda kupi? Hapana. Saka ndo nyaya dzacho dzazoita kuti ndisvike pakukutsvagai vanhu vakatosvika kumba vakatoona kuti ndo zviri kuitwa namai ava. Ndiri kuzvinzwa hama yangu, ndiri kuzvinzwa. Muri kubata basa guru rinoshamisa rekuti vanhu vazhinji havasi kugona kuriita. Ibasa rekuti ndo maita ruoko rwaJesu. Ndaifunga kutoti inini, saka spiritually vana vamuri kuita sei
pamakavaintroducer to traditional entertainment hayo handiti but ko spiritually vana vari kufidwa nani? Mune vafundiswa munoshanda navo here vanouya vachidzidzisa vana vane zvamwari? Because kana vauya kwamuri vari kutarisira kufidwa zvese kuti neti kudya chete but even kudya kwemweya kuti vakure vari grounded. Pane vanhu vanouya here vachiitisa malessons emamorals kungoti vana ava vakure vari tivaperekedze zviri nani muupenyu. Izvozvo mataura zvakanaka. Tinotori nomumwe mufundisi anonzi Mandima anenge achiita zvekunamata nevana ava and patinofamba paye futi tikangoonawo vamwe mafundisi tinotokumbira kuti tiri kukumbirawo kuti kana mune mukana svikaiwo kwedu tozombonamata. Tine vamwe futi mufundisi vanonzi Ngwenzi, mufundisi wavo ndo vamwe vanotombotibatsirawo kuti vakawana chavanacho vanouya voti ndawanawo kunge last term vakauya nemasaga echibage zvikanzi ndaonawo chibage ichi kuti mubiki munogaisa mubikire vana ehe saka zvekunamata ndo zvatinotonyanya zvokuti kana ngadai tikakonai muchinzwa kuna toti tiri kukumbirawo kuti mbouyai mumbonamatawo nesu. Aiwa ndoda kuapila kune hama neshamwari dzakatarira nekuteerera hero basa ivo chavaita kutsvaka vana kuvawanisa pekugara pekudya pekubikirwa zvekudya zvacho hapana pekugara pacho hanzi paita padiki handitika padiki hapasi kukwanisa kusevha purpose vana 200 vanogarapo 8 asi zvirema 20 zviri mudzimba vandotarisirawo kuti tivaigira chikafu aheshi kunge izvozvi zvimagumbezi vandotarisirawo kuti ngadai taona zvofuga hapana. Tine vamwe vokuti mbuya vacho vanga vari mbuya vazukuru vakafa vakasiya vana vanavo vakafa vakasiya vana pamba ipapo pane vana 17 ambuya vaive vakarwarawo anzi shuga kudi vakatodimburwa futi gumbu saka ukasvikawo ipapo vanokudzai kuti maita henyu mauya mai Mutenda ndiri kudawo mapiritsi hatina kana saka matambudziko ari mudzimba akarema veduwe. Mai Mutenda muri kunzwa nyaya yamai Mutenda ine mikwidza yayo neyakangokwira handisi kuona pane pakareruka kubva zvavatanga kutaura handina kupaona. Pane zvakanaka zvakaitwa naMwari muupenyu hwavo. Satani akabvuta-bvutawo vana tiri kunzwa hapana murume hapana even baba vechitu havakaenda handiti ava vakangoenda patakangotadza kuwirirana vakabva vangoenda pavakaenda kuenda ndeye kuenda hatitozivi kuti vakananga nepi kana zvakafamba sei hapana anoziva zvakatongoperawo zvakadaro ndobva zvasiya zvakutorerai basa wani ndatorerwa basa nekuda kwerelationship iyoyo apa munhu akuenda abva atutowo zvaakatuta mumba macho ndobva mangosarawo muri chi muri mumba mugiraundi kuti imba yawakasirwa kane murume wako ndiyoyi ndobva tangosarawo takadaro. Alright mai Mutenda, inini chandinoziva pano pawoman to woman panotaurwa nyaya dzerudzi rwese ndosaka takakuti uyai nenyaya kunoku. Hatizivi kuti pamuri kuuya inyaya yakarema zvakadai sekutaura kwamuri kuita yenyu but ndoda ngokutendai kuti mauya pano pachirongwa chewoman to woman padandaro rakatariswa nenyika yese. Kune vamwe vanotogara mumabvuku vasiri kuziva kuti vanogona kuendesa 20 kg reupfu vanotogara padhuze nemikutafara. Ndinofunga mukana wekuti ngatitange vanhu vari mucommunity imomo kutanga kuchengetana tichienda kunze handitika zvamuri kutaura hazvisi zvinhu zvino zvokuti vana vanganzi varara vasina kudya ipo paine munhu ane mbwa dzakakora. Saka tiri kuti vana vaMwari ngatibatsiranei panyaya yevana vari kuchengetwa namai Mutenda. Kwete pane zvokupfeka kana zvokudya even spiritually inini ndiri kufunga kutoti ngavabatsirwe every area. Vatu vari kutoda vafundisi vadzidzisi vanobatsirawo vana havangagoni zvese chavagona kuvhura misoo yavo but anogona kubatsira in cash in kind kunovhizita kungonoswera navo muchingoona kutoti zvakambomira sei togona kubatsira sei
ende ndofunga tine mikana yakawanda yekungo adopta kuti inini regai ndidzidzisewo. Ende mafizi achona anenge achita tiri kutaura zvemamariko mafizi evana iwaya. Mafizi evana kunhengirikini kuprimary vanenge vachiti $30 kunge yatakatora musuni uyu $30 hanzi $500 bond. $30 itori lunch yeumwe munhu. But ifunga kuti ukati pamwedzi hako iyo $30 iyo yezuva 1 ukaiendesa kunodzidzisa mwana, imagine kuti vangani vana vakalokerwa muthat group rekushayiwa kusunungurwa vari kutsvaka hanzi tisambotsvake kucrossa marivers but titori basa riri padhuze dhuze nesu. Saka every one of us ane zvaanokwanisa kuita. Handisi kuda kukuvimbisai because inini ndichaita rwangu rupandi. That I definitely will do. Changu kutamba nevana, chandogona kudzidzisa vana, mayouth aya ndinotaura nawo kana varipo vasikana nevakomana ndichaitawo rupandi rwangu. But kune umwe munhu akatarisawo unogona kudero usina mari but unogona kusvikapo neservice. Mabhero ewayaya hembe dzisachakwani, unganidzai mubata mai Mutenda. Endai munodhilivhara pamba pavanogara mupaone. Tangai mavabata panhamba dzinoti chizviya 077 5 478 461. Saka vanhu batai mai Mutenda, moita appointment yenyu, tiri kuuya moenda munoona vanononamatira nekudzidzisa vana hayo mapathfinders. Munogona kutodzidzisa vana discipline zvakawanda. Vana ivavo vari kutotsvaka kuti isusu tibatsirane, hanzi let's learn kuti create more fences on the top of the mountains than ambulances. Vana vatokuvara, madrugs ari kurwira attention yevana mazera ese iwayo. But tikabatsirana nemurandakadzi nebasa guru ravatanga, ndofunga tinogona kusvika. Mwari akuitirei zvakanaka. Chandinongoziva ndechekuti Mwari ane hanya nevana ivava ende zvaitsvaka kuti avape kuna mai vane nzvimbo yekuvachengeta mumwoyo kutanga kwete mumaoko. Saka munamato wangu pano tasangana nenyaya dzakawanda dzerudzi irworu. Ndofunga pakapfuura vasikana vakawanda vari kuitawo basa iroro but rinobva mukurasikirwa nemukushayiwa. Ibasa reexperience, iministry yenyu but ibasa redu tese. Tikabatana maoko tinogona kusvika kure. Handizi panogona kudero paine chamunoda kutaura kuvanhu vari kumba, chanenge akuvharidzirei pane zvamunoda kutaura. Mashoko enyu ekupedzisira angange ari ekuti chii tisati tabva pano. Ndochikunamatirai Mwari votiitira zvavanoita nguva dzese kana isusu taisa nyaya kwavari. Ndisati ndataura kuvanhu ndichiri kuda kumbotaura kwamuri kuti chandinoti chiofisi chandinacho chacho pasaidi pacho ndandakaisa danga rekuchengeta huku kuti ndisustain, kuti ndikwanise kuti nhasi ndikaomerwa ndinotora huku yendotengesa $5 ndichatenga chimwe chinhu kana kutotengerwawo mwana chibhuku. Angari maroad runner, ayo mabroiler. Kuchengeta ndinogona chaizvo kuti ndimachengete chidanga chiripo pasaidi apa ndo pane chiofisi. Saka izvozvo zvachona zvimwe zvokuti ndaikwanisa. Mune pamune picture yemaofisi here nevana patinogona kuti tizoratidze vanhu kuti maofisi atiri kuti ofisi ndeiyi kadanga ndikaka. Pamune mapicture ndinogona kunotora ndokutumirai panhengirikini apa paapo. Ndogona tozonamira ndokutumirai paapo. Saka zvinhu izvozvo ndaifunga kuti ngadai zvichinzi zvinowanikwa kuti ndikawana huku dzekuchengeta zvinoita kuti ndisimuke. Ndine mishini, tine vamwe vakambotitengera mishini ticha asati ashaya. Imishini yekusona chaiyo. Alright. Saka kwakudhara zvimishini zviye zvakafaifa kuti tichabatanidza kuti uyu ugadzirise unenge wakuda mari. Kusona aiwa vanosona vanenge varipo vanouya kuzobatsira nyangwe inini kutosona hembe dzokuti vana vanopfeka kana zvigamba zvokubatanidza kuti vana vakwanise kuita sei. Saka muri kutotaura kutoti kusonera vana iva vari ipapa. Kutosona kwachona tinogona. Mishini yacho yakafa. Saka kufa kwemishini kureva kuti kutofa kwezvinhu. Alright.
vamwewo vanoteka advantage yekuti ava vanhuwo vasina basa. Ndandine laptop yangu yanga ndinayo yokuti zvese zvekuti ngadenda ngokuvhurira apa muchiona. Saka laptop iya yatakaipawo vanenge vakangwara yafa, regai tinokugadzirirai, ndobva yatakurwa laptop iya ndobva yaenda. Kwakaenda laptop ndokwakangoenda munhu nanhasi. Foni chaiyo, ndandine foni yakanaka yokuti tinoendawo paGoogle. Foni iyo yakatorwa nomumwe mukomana akati aiwa ndinokugadzirirai ndinoita sei, yakangopedzera yakunzi haigadzirikei kurapika chindipawo raiti chimugweje chacho ndigare nechimugweje changu. Aiwa pari zvino ndiri bhizi yowe yarova futi yakadaro. Saka vanhu zvavanoita vanodherera futi kuona kuti pasina murume apa, pasina anodini apa, pasina ndebvu apa. Vanhu vanenge vakungokuitai zvese laptop handisisina, foni zvino handisisina. Foni yandikudaidzira iyi ndiyo yokungoti inongopindawo paapu 2 minutes inongogara yakangobayirirwa chibhatiri chachona. Ndizvozvo chaizvo ndo zvinenge zviripo. Hatichagoni kuramba tienderera mberi hedu nekuda kwemaminitsi atataurira, but nyaya yedu iri clear, iri kunzwika. Experience yenyu yeupenyu tainzwa, pamuriko zvino tiri kupanzwa. Saka shoko renyu rekupedzisira kuvanhu vari kumba kuitira tirwire maminitsi edu. Okay, inini ndinoda kungoti kune vanhu vari kundionawo vachinzwawo zvandiri kutaura, ndinoda kungokukurudzirai kuti chekutanga ndinokumbira hangu minamato. Amen. Kuti ndinamatireiwo nemhuri dzakasiyiwa idzi dzisina vabereki, neupenyu hwangu hwachona kuti mungondinamatirawo kuti ndingova munhu akashinga. Handina mwana wandinaye. Vana vandinawo vana vevanhu vandiri kutora, vandoda kutoita vangu vana ava kuti ndo vanonzi vangu. Saka vanhu ndiri kungokurudzirawo kuti minamato nokutarisawo kungoti kana mukaonawo munhu anongopunyairo kungoenda ingobetseraiwo, kungobetsera because kwandabva nako ndokwandakaona kuti zvinoda minamato, zvinoda kubatsira. Ndiri kukumbirawo kukumbirisisa kuti vanhu ndokumbira kuti mushinge muchionawo kuti panobetsereka munhu ndepapa. Ini changu chachikumbiro chokungoti nyika ndioneiwo vanoda kundibetsera mundibetserawo ipapa pa0775 478 461. Asi musazoitira inini ndega, munongoitirawo vamwe vese, nokuti kana zviri zvirema zvinenge zviri mudzimba zvinotoshuvirawo kungoonewa kana kungouyawo. Mauya zviya tofamba tongoendawo pamba 1 pechirema chimwe chete moonawo zvinenge zviriko. Vanhu vaMwari ndiri kungokutendai mufunge nokungoteerera kwamunoita nekubetsera kwamakaita vakawanda. Kuburikidza nevamakabetsera wazi, neniwo ndinoziva kuti muchandibetsera, neniwo ndinoziva kuti muchandibatsira kunamata. Ndiri kungokutendai mufunge kuti rambai makadaro kwamuri kwese, kuti ndekupi nekupi rambai makadaro. Mai Mutenda vanenge muparidzi, ndofunga matovaona, ndosaka vaine vana vakawanda kudaro. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinovimba vanhu vakateerera vanzwa. Regai tinamate tirwire nguva yedu. Baba wedu ari kumusoro kudenga, muponesi wedu naMambo Jesu, tinokutendai nekuti mune hanya neupenyu hwedu nenzira inoshamisa. Zviro kwazvo taingaendepi kana dei maisave Mwari wedu. Without you we cannot do anything. Toda kutendai nemurandakadzi wamakasarudza kuti ave mai vazhinji, mukamupa zamu guru rekuti vakawanda vawane mukaka, vagute, vachengeteke vana. Neimimi ziso renyu rinocherechedza zvakanyanya. Ndimi Baba venherera. Your eye runneth to and fro the whole earth to show yourself strong on our behalf. And we know, oh Lord, that you care for her, for the work that she's doing. Varikuita basa renyu. She has decided to be your hands, your feet, your eyes, your heart. Taakukumbira kuti mimi chidirirai madeposits ezvikomborero, not only for this sister of ours nebasa guru ravari kuita, but for every person ane orphanage, ari kuchengeta vana,
everyone ari kutora rupandi kutarisira vanoshaya mukati mecommunity. Chatoziva ndechekuti judgment is all about resources. Munotaura mushoko renyu kuti makandiona ndisina chekupfeka, makandiona ndisina chekudya, zvikanzi takakuonai kupi, zvikanzi vamakaitira ivava. Saka tonamatira kuti tinzwisise kuti mukupera kwenguva it's all about resources. Dei tagona kushare zvishoma zvatinazvo. Komborerai vana venyu vese vachazviextenda to this cause, vachaisa maoko avo muhomwe. Musabvumire kuti vashayiwe nokuti vazvidururawo kubatsira vana vari kushayiwa. Mbiri ngaive yenyu nokuda kwezita ramambo Jesu tanamata pazvinhu zvatanamatira nezvatasiya. Tinokutendai nokusingaperi. Amen. Inorema inzira ineminzwa inobaya fukamaona inorema inzira ineminzwa inobaya fukamaona Shinga inzira ineminzwa inobaya fukamaona mate unamate shinga inzira ineminzwa inobaya fukamaona inoda Jesu inzira ineminzwa inobaya fukamaona Jesu inzira ineminzwa inobaya fukamaona unorikwira seirokomo rineminzwa inobaya fukamaona rinoda Jesu rokomo rineminzwa Fuka